자, 너는 그 남편 왜?
Faro Skuru, Betha na Jacob
Vashika pekuchata. Aleluya. Na kuti tivaremekedze kamwe chete tivasimukire tese chimire netsoka dzedu tivape ivo mukana kugara pasi kutanga tichivaremekedza tichivafarira tichivahomberera maoko tichakumbira Betha naJacob mugare zvenyu pasi zvinyoro nyoro mari achikukomborerai achikuitirai zvakanaka cherori seri kwevheyo zvako ingoti kandeziso ungoonawo njonda iri pasaidhi pako apa uone zvaitwa namwari izvi toda kukumbirawo vaperekedzi vavo vari pedo pedo pamwe chete nababa vativigira chipo chakanaka kuti vagarewo pasi tichivaomberera maoko tichivafarira zuva ranhasi tozokumbirawo zvikwangwani zvavo variwo kumativi uko orit vatogara nechekare tivaomberere maoko achigara pasi vaperekedzi tichida kuzozvifarirawo nesu tichigara pasi vana baba nana mai vabereki vose tinoda kukuchingamidzai tichikuremekedzai zvikuru asi tichifara tichidero saizvozvo toda kuti tingobetseranawo vose patingagona kuti tidzivirire dzihwa rakauya iri tingobetserekawo ndaona tinoonana tabva kure pamwe tatasuwana zvikuru nekumbundana asi tingoona kuti hatipomerani flu iri kungofamba famba ngatidzei zvose zvatingaita kuti tisapomeranwa tingova vanhu vanongofara mwari achitibetsera haleluya ndoda kuchingamidza zvikuru nekuremekedza mhuri yekwaChipuriro vativigirawo tsvarakadenga iri panapa vapamwana wavo kuti achati zuva ranhasi tifarire mhuri yekwaChipuriro vagwasha muchinyatsorowa maoko zvakanaka iko zvino izvi ndizvozvo chaizvo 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 gwasha kushira kwacho nge maputi ari kudai dai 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 zvinoenderanawo kanenge ridhimu dai zvaitwa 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 tinoda kuremekedzawo mhuri yekwambiriri vativigira jaya riri pano bangosimikwa rine mumvuri unosvinge mvura pane gentlemen hama dzangu panapa tivaomberere maoko tivafarire tinokugamuchirai vana baba nana mai vekwambiriri nehama dzose tinoda kufarirawo mhuri dzose dzekumabasa kwavo kwavanoshanda vari vaviri Betha naJacob mhuri dzese dziri pano dzinoshanda navo tinoda kukuchingamidzai tichikufarirai maita chinhu chakanaka zvinodawo kuti ndicherechedze nekuremekedza vafundisi vakaita basa rekurera vanava nekuvasvitsa pavasvitsa ipapa particular ndoda kucherechedza mufundisi mukono weshuro ndaona amai mufundisi mukono weshuro vari pano tinokutendai varanda vamwari nekufudza kwakanaka ndoda kuremekedzawo vafundisi vekukuwadzana kwanga kuchipinda vanava mfundisi mashingaidzenda kuonai muri pano tinokuremekedzai tichifara pamwe namai mashingaidze ndaona elder chikodze neimwe mhuri yose tichikutendai nekusvitsa vana pazuva rakaita sairori mwari akukomborerei zvikuru ndoda kuchingamidza mhuri yechechi yose chechi yaBetha naJacob yakapararira inobva kure vazhinji zhinji vose vakapinda chechi navo pachinhano ichi kana chinhano icho nepatiripo pano tinoda kukuremekedzai ichikuchingamidzai zvikurukuru kwazvo ndaona mufundisi wedu vari kufudza Jacob kukaribha vauya kubva kukaribha kwese uku mai mareya vari pano mufundisi tinokuchingamidzai muranda wamwari aitai kusumukira amai mubve manyatsoonekwa tinokufarirai tinokufarirai zvikuru amai tichitenda basa irori rakanaka rekurera vana ndikuonawo elder mushosho paripo pano vakarera vana ava mwari ngakuitirei zvakanaka nemhuri yose yanga ichibata nevana kukereke nemhuri yose
inobata nevana kukereke zvino vafundisi vedu vose vari pano nema elders edu navose vane chavaita kuti vana vasvike ipapa tinokutendai zvikuru kwazvo haleluya amen toda kuti tipinde tichaita zvinhu zviviri pano tichataura shoko ramwari randichataura kwavari tichavawo ndima dzavo dzakanaka ndinofarirawo midhia yedu inorekodha zvose izvozvi chinhu chavachazotarisa vagozoona mashoko shoko ramwari rakabuda pamusoro muchato wavo tichazokubetserai kuvakawandiso iyoyi nhasi uno hapana zvako zvamunombonyanyonzwa nemangonditarisa asi kuti munotombondinzwa here handizivi pfungwa dzenyu dziri kose kose kusvika panapa mashanda zvikuru you've had sleepless nights nezvimwe zvakawanda apawo pfungwa dzenyu dziri kutarisawo zviri mberi saka kana mukanzwa 5% yezvandinotaura mune magwisa chaizvo asi ndoda kuti mugozodzokera pamavhidhiyo mugozonoona mashoko atichataura pano haleluya chechipiri chatichaita pano ndechekuti tivabatanidze zviri pamurayiro wamwari haleluya tinamate sati tatarisa kushoko ramwari ngatikotamisei uso hwedu tinamate baba tinokutendai tinokupai mbiri yose imi mwari wenyasha imi mwari wokugona zvose maita kuti zvigoneke kuti vana ava vasvike pazuva remuchato wavo mwari matibetsera nenzira dzakawanda wanda tinouya zvino baba tichikumbira kuti mutaure nesu pamuchato wavo taurai shoko renyu mwari regedzerai shoko richavabatsira kuvaka upenyu hwavo hwewaniso mazuva ose amuchavabvumira kurarama vari vose vari vaviri baba tinonamata chikomborero chenyu chiburuke zuva ranhasi muvakomborere baba muvasimudzire mukomborere munhu wese ari pano tinonamata kuti shoko renyu rishande muupenyu hwedu ritaure nesu ritidzore nyangwe nesu tiri muwaniso nechekare ritibatsire mwari kuziva mavakiro akanaka satani haudikanwi pano tinokudzinga tinokurayira mweya yese yemhirizhonga nemweya yese inoda kukanganisa zviri pano tinoirambidza nezita rajesu tinokudzinga mweya yese inoda kubvisa attention tinoirayira tinoti ibva pamuchato pano haudikanwi tinokudza mwari nekufara nekurumbidza mwari panzvimbo ino nezita rine simba rajesu wedu amen haleluya muchato wenyu iko zvinoizvi ndoda kuti mukangamwe hwendo hwose nezvese zvingade zvaitika nhasi mangwanani nezvimwe zvose zvingadero nyangwe nehope munogona kunge munadzo asi ndoda kuti mumbokanganwa titarise kuna mwari kwechinguva chiduku duku tibatsirwe namwari tinzwe zvinoreva mwari panguva yakadai haleluya kana ndataura mashoko mashoma tichabva tonamata tichabva tokukumikidzai kuna mwari toita mhiko dzedu pamberi pamwari haleluya Hebrews chapter 3 tinotenda tauyawo nemabhaibheri kumuchato Hebrews chapter 3 pandima yechina ndima 4 verse number 4 inoti iyo 4 every house is builded by some men but he that buildeth all things is God. Hallelujah. Indima yenyu iyoyi sazoikanganwa Hebrews chapter 3 verse 4. Imba imwe neimwe inovakwa nomumwe munhu. Asi muvaki wezvinhu zvose ndiye Mwari. Hallelujah. Tabudira pano isu tose vamakakoka kuti tiuye pazuva ranhasi tipembere nemi pachiitiko chakadai pakukunda kwenyu kwakakura kukadai zvazvakamira zvakadero chatinovaka nhasi unoyu tiri pamuchato muchato watinoziva tose kuti muchato ievent nai muchato chiitiko tichati pakupera kwezuva ranhasi tichange chapera chiitiko ichochichi saka tiri pachiitiko ichochi asi tiri mukati mechiitiko ichochi cheevent yatiri kuti muchato tichipemberera seizvozvi izvi pari kuteyiwa nheyo nekumiswa waniso ichazoraramwa mairi
mazuva ose amuchapuwa namwari. Hallelujah. Patinopinda nhasi uno ndopaya patichaudzana kuti takara titsaukaniswe nerufu. Mazuva ose atinopuwa namwari ticharararama. Zvinokosha kuti mazuva iwayo tichazwararama sei. Zvii zvatinovaka uye kuti waniso yenyu ichava waniso yakadini. Hallelujah. Takanzwa vamwe vachitsanangura waniso yevamwe zvikadza hapane waniso here paya paya hapana kana waniso paya paya angova ma transaction oga oga kana ma transaction ndovapi zvikadza havangova vanhu vanobetserana chichi nechocho asi zviri zvewaniso vanhu havakarambana kare. Saka kune mugariro wakadero mudzimba uku handizivi kuti munoda kuvaka uya ma transaction iyo here. Imwe ndobva yatsanangurwa zvikadza apa hapana waniso apa. Zvinongoitika ndezvekuti murume wacho unopota wachiuya. Saka imwe yave yekungopota uchiuya asi isiri yokuti kuda kwokuti vanogara kure. Vanhu iva vanotogara mimba imwe chete asi hapana kana chiripo pakati pavo kana kutaurirana kana kudyisana kana kuronga pamwe kana kudetserana. Paanongozombofunga uri mwezuva ngatingotaurirana ndopauyira ipapo saka unopota achiuya. Kune dzimwe waniso dzinofadza kwazvo kwazvo. Zvekuti ukangova maminitsi mashoma nevanhu vari muwaniso yakatimbirirwa zvakanaka ine midzi yakamira pahova dzemvura unonzwa kufadzwa uchingonzwa kupepetedzwa uchingoona kuti vanhu vari pano vanodanana vanodzwisisana vari kuenderera pamwe chete. Zvino kwamuri imi nhasi uno munopuhwa chatinacho panapa iblank page nai. Mune blank page yakazaruka mapinda muwaniso hakuna chamati maita hapana chamati makonewa kana chamati magona zvaakwamuri kuti muchinyora pablank page iyoyo. Zvamuchanyora muchanyora kwamakoro ose amunorarama aya zvichazoraverengwa pakupedzisira kana yopetwa kana mabva pano zvotariswa manje kuti chivakwa chamakavaka chakamira sei. Asi chivakwa ichi chinomira zvichienderana nefoundation yacho. Foundation yakasimba kuti munoteya nheyo dzakadii. Chikuru chamatogona ndechekuti pamuchato wedu tinoda kuti mufundisi muuye mutaure shoko ramwari. Kana yatangwa iri mumaoko amwari tatanga zvakadaro. Haleluya. Zvatangira muna mwari zvatanga pachimiro chakanaka. Haleluya. Uku ndokugona kwaiye chimbovaroverayo maoko ako. Vana vane majerembemba vanoziva vana kuti zvinhu zvinokokwa mwari. Zvinonzi kana Jehovha asingavakimba vavaki vayo vanovaka pasina. Chidza rudo kwatiri ndokusaka tichida mwari. Muwaniso menyu umu vakai norudo. Tsvagai chinhu chinonzi rudo nekuchinzwisisa nekuita kuti rudo rwamwari rushande muchiita madecision yenyu nerudo muchitaurirana norudo. Bepi regai ndikuverengerei makarakteristik erudo kuti munzwe kuti rudo urwu rwakaita sei rudo rwamwari. Patinovaka munoziva zvinowanzoitika mazuva anochonetsa waniso kana dzichivakwa. Vanhu vari kurarama mazuva ano vari so materialistic and very selfish. Vanhu mumwe nomumwe unongofunga zvangu. Musikana unowanikwa achitsvaga kuti chii chandingatora pamukomana uyu. Mukomana achitsvaga kuti imaileji ipi yandingawana nemusikana uyu. Hakuna unotarisa kuti ndingapei kuno uyu kuti ave nani. Kana muchida kubetserana mupenyu zvakanaka naka itiranai makwikwi ekuitirana zvakanaka. Uchitsvaga chii chandingawedzera kuna Jacobu. Jacobu achiti chii chandingawedzera kuna Betha. Tichizviita rudo. Hezvino zviri rudo panapa. Rudo rine mwoyo murefu. Muwaniso kana ndakamboona nzvimbo inodiwa mwoyo murefu muwaniso. Dzimwe dzakadambuka nokuti vanhu vakashayiwa mwoyo murefu. Rudo rune mwoyo murefu. Runo mwoyo munyoro. 1 Corinthians chapter 13. Ndikuverenga kubva paverse 4. Rune mwoyo munyoro. Muchiitirana unyoro kwete kukwichurana nemashoko. Haleluya. Rudo harune godo. Rudo haruna manyawi. Rudo haruzvikudzi. Rudo runozvideredza. Haruiti zvisingafaniri. Haruzvitsvakiri zvarwo. Harutsamwi. Harune zvishura. Haleluya.
rudo kana chinhu chavakwa nerudo munoona Mwari wakateya nyaya yoruponeso salvation plan yake wakaiteya parudo wakatida Mwari saka zvaakatida havhuduswi nekukoniwa kwedu nokuda kwokuti Mwari wakada kana makugara mese muchaona kukoniwa kwomumwe haleluya panga uchibva kupa kwako uchibva kupa kwako I know waizomushamisira ouya wakarova kachiwiki kana kuti ouya wakachinja hairstyle achishamiswa kuti ko munhu uyu wakaita sei anoramba achingoshanduka achikoshanduka nekuda kwezvaunenge uchizvigadzira uchiita handiti ka chekobvu chiya wakarova yako iyo yazovati I want to dazzle here today asi kana wawana sezvizvizvi hapachina pekuvanda mukoma hapachina kana pekuvanda chero wakakotsira wakashama muromo zviya mbovha dzichichururuka kudai sezvizvizvi une wakatariswa uchionekwa baba kuti hezvino panapa pawaimbouya wapenya penya zvino wakama musoro wanyatsotsindira tsindira bvudzi rako hode iko zvino unoonekwa rakadero saizvizvi zvichaitika ndezvokuti Betha uchanyatsozikama ndozvaanoita kana akavata taingofunga kuti ingirozi unongotaura rudimbwo kudenga chete asi unenge wonyatsozikamwa zvii zvichaitika muchanyatsozivana pedo nepedo wozoona kuti uyu une zvaanokonewa uyu une zvaanokonewa vasina kuvaka muna Mwari ndo panoperera rudo rwavo pane zvavanga vachitsvaga pamunhu wozoona kuti hazvina kumira zvakadero kana wazoziva maweakness euyu waziva maweakness aya rudo ndo parunopinda manje ipapo choita decision yekuda munhu handiti ka katiitei decision yekuda munhu tifambe murudo rwamwari rudo runokavhira zvose rudo runokavhira mashortfalls ese rudo haruzvitsvakiri zvarwo rudo runotsvaga kuti ndingaitira mumwe chipi mwari paakatida tatiri vatadzi hakuna chachakanaka patiri saka zvinogoneka norudo rumwe chete rwamwari tidanane nemusi watinoona kuti tine zvinotaira patiri haleluya budiswa kapinda munguruve nguruve dzadzichibofura zvakanaka dzakatanga kupengereka ndokunozviwisira mudziva neviolence satani akapinda munoita zvimwe zvozono zvokushamisa nyangwe neonozvishamisa kuti ndini here ndaakudai sezvizvi vamwe vari muwaniso ipapa apa makaparamura dzimwe dzamunoshaya kuti ndini here satani wakapuwa mukana dai mwari atibetsera apa zuva rinochata Betha naJacob kuti tidzoredzaniswe tigokwana rimwe dambudziko remunhu wakapindwa nemadhimoni zvinonzi wakanga asingapfeki zvakanaka wairasha nguo asi azoitwa raiti wakapfeka zvakanaka ndokugara ari sopa unoziva ndinombotarisa kusada kupfeka kunoita vanhu mazuva ano tichifamba kudai mai huru huru madzimai makuru chaivo chaivo vanongofamba zvavo vakadero ndombotarisa ndoona kuti ha wandoziva wakanga asingapfeki ndiye iwo wamarigioni zvinobva zvatondiudza kuti munhu haasi wose pane marigioni apa hapana kukwana kumwe kupenga kwandinoona vanhu vachiita ndotoona kuti kupenga hakusiwo mumwe andoziva waipenga ndiye wamarigioni iyeyuyu neimwe violence yatinoona ichiitwa muchiona murume mukuru chaivo chaivo zihwiti akwira kadai so richizamudzira nechibhakera kumeso kwomukadzi woona kuti hazvisi zvoga izvi mumwe waiita zvakadero ndewemarigioni iyeuyo ndiye wamaviolence iyeye kontrol yese paapasina zvakarayirwa nevabereki zvakarayirwa nematicha kuchikoro zvakataurwa nevafundisi kuchechi zvese zvakarashirwa kure munhu haakondroreki unongoenda chero kwaaenda wozvifunga kuti dero ariwo marigioni ayaya abata vanhu sezvizvi vechidiki mazuva ano madhiragi akauya mifungo yatenderera yavamira nemusoro hosha yekuti apapa zviri zvoga here zvipane chabata vanhu ndokupirawo kuti musabatwa nasatani musamubvumira vana baba nana mai wee kana takabatwa nemweya ngatiregedzwei nhasi unoyu regai tinamate tisvike pazuva ratinobetserwa namwari haleluya tinoda kuti tisvike patinonamata kuna mwari ndinokushuvirai kuti mwari akukomborerei kwazvo kwazvo mwari akubetserei mwari akugonesei muumbe waniso ichakufadzai imi vari mukati mayo haleluya never mind kuti isu tiri kunze tee tine makomenzi ekuti kudii hazvina kana nebasa rose zvamunee muchiita muri vaviri chakakosha
muchivaka chinhu chenyu chamunenge muchivaka pamwe chete namwari satana akavharikwa kunze. Haleluya. Chinoda kunamata kunamwari. Ngatisimukei tese timire pamwe chete netsoka dzedu. Chinoda kunamata. Haleluya. Chekutanga tinoda kuti tinamati. Ndataura kuti kuvaka kunoda kuvakwa namwari. Vamwe vazhinji vari pano kuda mamuchienzaniso wowaniso dzenyu nezvandiri kutaura muchiona kuti apo pane gap apo pane gap tinoda kunamata pano kuti Mwari atibetsere. Muwaniso idzodzo dzimwari chakanaka ndechekuti unotibatsira kuumba zvinhu zvese zvigova zvitsva zvakare. Titore advantage yavaviri ava vanopinda muwaniso yavo vachipinda panzvimbo iritsva pa brand new page isina chayanyorwa. Asi vatanga munyorero wakanaka wokuuya pamberi pamwari. Tinoda kunamata kuti Mwari wokudenga atibatsire muwaniso dzedu, atibatsire muupenyu hwedu, atibatsire tigamuchire batsiro inobva kuna Mwari. Vaviri tinoda kuti munamatewo patinonamata ipapa kuti batsiro yaMwari iuye pamusoro peupenyu hwenyu. Haleluya. Asi tisati tanamata munamatewoyo ngatibvumirei mwanakomana waMwari Jesu apinde mumwoyo yedu. Vamwe tauya pamuchato pano tisina kugamuchira Jesu inguva yakanaka nemukana wakanaka wokuti tikoke Jesu mwanakomana waMwari apinde mukati memwoyo yedu. Tikotamise uso hwedu tose, tiise maoko edu pamoyo, ngatinamatei tichiudza Mwari, tichirevesa, tichidudza tose mumwe neumwe paakamira ipapo kwauri ikoko. Toda kuti unyatsokududza tiudze Mwari Jesu kuti apinde mukati memwoyo yedu. Ndo muvakiro wakanaka watingaita na Ishe wedu Jesu Kristu. Ngatinamatei titi Mwari vari kudenga. Tinouya kwamuri zuva ranhasi. Tinobvuma ndiri mutadzi. Handigoni kuzviponesa. Ndazarura moyo wangu. Ishe Jesu, pindai mumoyo mangu. Mundiponese. Ndiitei mwana wenyu. Ndisukei neropa renyu. Ndichenesei. Ndiregererei zvivi zvose. Ndasarudza kukuraramirai. Ndatenda Jesu kuti mandinzwa uye mandiregerera. Iwe Satani, tinokudzinga muupenyu hwangu. Handichina chokuita newe. Ndasarudza Jesu. Ndichararamira Jesu kubva pazuva ranhasi kusvika nekusingaperi. Amen. Haleluya. Kana takoka Jesu sezvi zvakauya mukati memoyo yedu, zvinotava vana vaMwari. Haleluya. Tava dzemaoko edu kuna Mwari, ngatinamatei. Baba tinokutendai nezita raJesu. Tinokutendai kuti muri Mwari wakanaka, muri Mwari wenyasha, muri Mwari wekugona kose, muri Mwari webatsiro. Baba zuva ranhasi pano tinosimudza meso edu baba. Takaungana baba semhuri yauya pamuchato. Mwari tinokumbira kuti mutibatire pano, mushande mukati moupenyu hwedu baba. Tishanyirei mumwe nemumwe Mwari, muporese nekudzoredzadisa zvakakanganisika muupenyu hwedu, zvakakanganisika muwaniso dzedu. Mwari mutiumbe patsva. Tinonamatira Jacobu baba naBetha zuva ranhasi pavanotanga waniso iyoyi. Vawane nyasha dzinobva kuna Mwari. Vabetserwe nemi Mwari kuivaka muvakiro wemhando yaMwari. Tinokurumbidzai nezita raJesu. Satani tinokudzinga, hauna chako, haudikamwi pakati pedu, hauna mugove, hauna mukana. Ndotaura makomborero aMwari nekuporeswa kwemiviri inorwara muzita rine simba raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Tirape takamira hedu kudero. Chienda pa chikamu chinotevera che mavows edu. Vadikanwa taungana pamwe pamberi paMwari na pamberi peungano ino kuti tisanganise murume uyu nomukadzi uyu musitsa tsvene. Ichi chigare chinoremekedzwa chakaitwa naMwari chinoratidza kusanganiswa kwakavandika kwaKristo nekereke yake. Chigare chitsvene ichi chakakudzwa naKristo nokuvapo kwake nekuita chishamiso chake chokutanga
mukana egareria. Zvinyorwa zvichene zvinoti chinhu ichi chinokudzwa pakati pavanhu vose. Naizvozvo chitsatsvene haifaniri kurongwa kana kupindwa nani zvake nohurema nokushaya zivo kana noruchiva, asi yakafanirwa kuitwa nokuzvirereka nokunzwisisa nokudzikama uye nokutya Mwari. Ngakurege kukanganwikwa zvakamisirwa waniso tsvene. Waniso yakamisirwa kuti vawanane, vagarisane murudo, vabatsirane, vazadzise rudo rwavo somurume nomukadzi, nokuvaraidzana mukugarika kana mumatambudziko. Waniso yakamisirwa kuti vana varerwe muzivo nomurudo rwaMwari, nokurumbidza zita rake dzvene. Ava vaviri vauya pano kuzosanganiswa muchigare chesvitsa ichi. Naizvozvo kana aripo anoziva chikodzero chokuti ava vaviri havafaniri kusanganiswa zviri pamurayiro, ngaachidure iko zvino, kana zvisizvo ngaati mwii nokusingaperi. Tichatora runyararo kuti zvinoreva kuti hapana ane chikonzero chekuti vaviri ava vasanganiswe musvitsa tsvene. Tivaomberere maoko, tifare, tipururudze, tivapururudzire. Vamwe vose vakagara havo pasi kusara kwevashanu vari pamberi pakuvana. Vamwe tigare pasi. Wakasumudza ruoko rwako, unotaura pamberi pamwari. Woti ndinopika zviro kwazvo. Ndinopika zviro kwazvo. Kuti handizivi chikonzero. Kuti handizivi chikonzero. Chiri pamurayiro. Chiri pamurayiro. Chokuti ini Jacob. Kuti ini Jacob. Handifaniri kusanganiswa naBetha. Handifaniri kusanganiswa naBetha. Muomberere maoko, mufarire ipi. Haleluya. Tinoda kunzwawo kwauri Betha, hatidi kungoita zvekufungira. Hatidi kuti tingoita zvekufungira. Kana kuti pastor paya makazogorova fast track. Ine handinambotaura, hati munongoona kuti ndakanyarara paya paya. Toda kuti iwewo kana usinawo chikonzero, simudza ruoko rwako rworudyi. Wotaura uchiti ndinopika zviro kwazvo. Ndinopika zviro kwazvo. Kuti handizivi chikonzero. Kuti handizivi chikonzero. Chiri pamurayiro. Chiri pamurayiro. Chokuti ini Betha. Chokuti ini Betha. Gamuchirai. Gamuchirai. Handifaniri kusanganiswa. Handifaniri kusanganiswa. NaJacob. NaJacob. Iriri. Unozomutora here mukadzi uyu kuti ave mudzimai wako womuchato, kuti mugare pamwe chete zviri pamurayiro waMwari womuchato mutsvene? Unozomuda here umuvaraidze, umuchengete, umude zve uchirega vose vamwe vakadzi? Unozobatirira paari iye oga yose nguva youpenyu hwenyu muri vaviri here? Hongu. Hongu ndinozodazi. Muomberere maoko. Zvitaurira ega. Manzwi ose ari pamusoro andataura aya wanzwa. Ndichakupawo kopi yako ugogara nayo kopi iyoyo, kuda uchailaminate uone. Kana tichitaura pamusoro pekuti vhau nechitenderano ndo zvawaita vhau nai. Haikona kuzoti akadai kutiwo haana kameki kakangoitawo sana nhingi. Hakuchina tuma meki, kwave nemunhu wani chete. Handiti ka ndoya kwauri Betha, kuda kuti unzwe mashoko ose andichataura panapa, uwanzwisise, uwazeya, apinde mumwoyo. Wozodavira
kana wanzwa kuti ndawirirana nazvo. Zvino naiwe Betha, Gamuchirai. Unozomutora here murume uyu? Iye Jacobo. Kuti ave murume wako womuchato. Kuti mugare pamwe chete zviri pamurayiro waMwari womuchato mutsvene. Unozomuda here umuvaraidze, umuchengete, umude zve uchirega vose vamwe varume. Unozobatirira paari iye oga yose nguva yeupenyu hwenyu muri vaviri here? Mbiriri muzukuru wangu, washinga makorokoto. Tisati taenda zvamatsidza zvose izvi muchitsidza, musati maenda pakuchitaurirana muri vaviri. Mwanasikana asili covenant chisina chiropafadzo chemubereki. Haleluya. Zvino tinoda kuzivawo kuti ndiani anopereka mukadzi uyu kuti asvitse nomurume uyu. Lipat Chipuriro. Apa Chipuriro vauya vemene kuzopa. Tinopedza basa ravo tivaomberere vachaisa zvavo. Vasimudzire cheya yavo tichivapa nzvimbo yavo kwakakudzikara pakati pemhuri yekwaChipuriro. Basa kuno kuvatiitira zvakanaka. Maita basa. Masha mukubatsirewo. Zvino iwe Jacobo, tora ruoko rwake rworudyi ugotaura mashoko. With your right hand, take it. Abetsirewo nechiflower chisuduruke pave nenyaya huru pano. Right, exactly. Ndofunga muzukuru chete. Alright. Zvino wotaura wakamutarisa nicely. Look at those nice eyes. Uchiyeva kuita kwaMwari. Woti ini tinokoka vanhu ava vose vari pano. Kuti vapupure. Kuti ini Jacob Mbiriri. Tinotora iwe. Betha Gamuchirai Chipuriro. Kuti uve mudzimai wangu. Womuchato nomurayiro. Kuti uve neni. Ugare neni. Kubva nhasi. Namazuva ose anouya. Pakunaka napakuipa. Mupfumi nomurombo. Murwere nomutano. Ndikude. Uve shovi yangu. Dzamara titsaukaniswe nerufu. Dzamara titsaukaniswe. Norofu. Maererano nemurayiro mutsvene. WaMwari. Nokudaro. Ndinokupa chidzidzo changu. Muzita raBaba. Neromwanakomana. Neromweya mutsvene. Tivaomberere rekesa. Uchitaura naye kuti ndinokoka vanhu ava vose vari pano. Ndinokoka vanhu ava vose vari pano. Kuti vapupure. Kuti ini Betha Gamuchirai Chipuriro. Ndinotora iwe Jacob Mbiriri. Kuti uve murume wangu. Womuchato nomurayiro. Kuti uve neni. Ugare neni. Kubva nhasi. Namazuva ose anouya. Pakunaka napakuipa. Mupfumi nomurombo. Murwere nomutano.
Tsano. Ndikude. Ndikude. Uve shovi yangu. Uve shovi yangu. Zamara titsaukaniswe norufu. Zamara titsaukaniswe norufu. Mairirano nomurayiro mutsvene waMwari. Mairirano nomurayiro mutsvene waMwari. Nokudaro. Nokudaro. Ndinokupa chidzidzo changu. Ndinokupa chidzidzo changu. Muzita raBaba. Muzita raBaba. Nero mwanakomana. Nero mwanakomana. Nero Mweya Mutsvene. Nero Mweya Mutsvene. Amen. Chimo manje chimukurudzire. Haleluya. Haleluya. Chivigire maringisa avo. Haleluya. Garo anofanira kuita tashika zvino ekuti uchiunza chiratidzo chiya chawataura Betha Gamuchirai Chipuriro. I love you. I promise to put God first in our marriage. I promise to be honest and faithful husband. I promise to choose adventure over tradition and to walk with you instead alone. I promise to never forget how we began and to allow that loving feeling to grow forever. I promise to be yours forever. Right, Andiberi chuan, tora robo rwake, rupo oshwe, o tora chikumwe chino karari, tora kuti wewe ukochi taura chino, uchi isa mete yako, uchi ne i mete, chuoneso ne chiratizo, chemiko ne chitenderano, chaitwa zvino pakati pangu newe, inini ndinowanana newe, zita ra baba, nero mwanakomana, nero mweya mutsvene, atapi Jacob wacho, watopedza kudaro. Makorokocho. Okay, Betha une mashoko ako oiwe aunawo awaiti Jacob ye ndichamuudza chete ndichataura naye ndichabudisa zviri kutsiko moyo wangu pazuva remuchato toda kuti yave nguva yako yekuti utaure naye utaure chikomborero chako utaure zviri moyo mako mutarisi I am a mother. Atichara nama pamwe chete kutamara tsaparadza nesipano roko.
Hallelujah. All right, stora roko rwake urukoshwe. Obata chikumwe chinogara ring. Wotaura mashoko aya. Woti ndinokoka vanhu ava vose vari pano. Ndinokoka vanhu ava vose vari pano. Wakapata simudza pamusoro simudza zvinoonekera zvako ruko rwake zvichionekwa taura mashoko aya woti usandidzivisa pakukutevera nokuti paunoenda neni ndichaendako paunovata neni ndichavatawo vanhu vako vachava vanhu vangu namwari wako ndiye mwari wangu iwe neni tisaparadzaniswa nechinhu asi norufu bedzi ndeiyi mhete chioneso nechiratidzo chemhiko nechitenderano chaitwa zvino pakati pangu newe ini ndinowanana newe muzita rababa neromwanakomana neromweya mutsvene haleluya nyatsogadzirisa zvako rini yako zvakanaka rongedza imba yako iyi nyatsakurongedza haleluya haleluya tinofara mwari wokudenga akuitirei zvakanaka haleluya chada kuti mubatane maoko enyu batanai maoko enyu makatarisana ata satya ako zvakanaka atora chidiki chako zvakanaka maita mhiko dzenyu pamberi pamwari maita chitenderano chenyu kune mumwe nemumwe mapanana mashoko machinjana mhete sezvo Jacob naBetha vatenderana kupinda muwaniso tsvene vakaita uchapupu hwavo pamberi pamwari napamberi penyu vakatsidzirana vakazviratidza nokupana mhete nokubatana maoko ini somuparidzi nomushumiri weshoko raJesu Kristu ndinoparidza kuti ava vaviri vava murume nomukadzi muzita rababa neromwanakomana neromweya mutsvene avo vasanganiswa namwari kurege kuwanikwa munhu unovaparadzanisa mwari baba mwari mwanakomana mwari mweya mutsvene vakuropafadzei vakuraramisei vakuchengetei ishe ngave nengoni netsitsi pamusoro penyu vakuzadzei namakomborero omweya nenyasha zvokuti mugarisane zvakanaka muupenyu huno uye mugowana upenyu husingaperi munyika inouya haleluya amen tichakumbira vafundisi vedu vose varipo swenderai pano navabereki baba namai kwambiriri baba namai kwaChipuriro uyai kunomberi tinoda kuropafadza kwose kwavabereki nokuropafadza kwevaranda vamwari vafundisi swederai tinyengete tikumbira mai fundisi Maria mutitungamirire pamunamato iwoyu tinyengetere tichikomborera chikomborero chamwari chiuye pamusoro pavo zvishuwo zvese zvatinazvo zvibude zviitwe namateni baba muzita raJesu tinokutendai mwari wakatendeka mwari unoshamisa neuda kwoupenyu hwaJekoko naBetha baba tinouyisa maoko enyu
ye mimwari makataura mukati mushoko renyu mapisarema 127 vano vakaipa pasina imi vano vakapasina baba ndinonamata tirotiropafadzai imba yavo yavatanga nhasi yavatanga nemi baba muzita rajesu ropafadzai baba kubva pari nhasi kusvika isha achiuya ropafadzai zvavachabata mukati memba yavo ropafadzai kunyange zvibereko zvavo baba nezita ramambo jesu ngazvivanakire mukati meupenyu hwavo ngazvivanakire mumhuri dzavo ngazvivanakire kunyange mumabasa avo ngazvivanakire mumba mavo ngazvivanakire pese pavanenge vari nezita ramambo jesu baba vangu tinonamata tinoti vaitirewo zvakanaka varopafadzai baba vasimudzirei mwari kunyange mukati memabasa avo vaitei vanhu vakuru baba muvaite vanhu vakuru pese pavachafamba muvaite vanhu vane waniso yepamusorosoro baba vanhu vazhinji vagouya kuzokopa kwavari vanhu vazhinji vazouya kuzodzidza kwavari baba nekuzita ramambo jesu mwari wangu makatendeka ropafadzai kunyange saikoko ndikaitina mati baba tinokutendai panguva yatakatarisa nayo tinokutendai nechiitiko chiri pano chine zvachakamirira baba chinomirira kuwanikwa kwezvinhu mukati medzimba dzedu nemukati meimba yevaviri vatanga baba you are our provider muzita rajesu kristu makatidzidzisa mukati seek first the kingdom of God and all shall be provided unto you. Tinouya kwamuri tichiziva kuti ndimi provider wedu. Panguva ino baba, mucherechedzo uyu unoitwa baba kuti zvive zvakakwana. Uye tinonamata chiti itai kuti zvikwane pane zvose zvavangada semhuri baba. Vachengetei parwendo rwavo rwavatanga. Vagone kusvikirawo kune vanhu vakawanda wanda vachauya kwavari baba. Muzita raJesu Kristu. Amen. Eka mururu mururuko Hai baba ndi provider ngazvirambe zvakadaro baba amai ndavaonawo kuti kuti vanofarira kuti jeti varamba zvenazvo havatori padiki vanotorapa hombe vakaromedzareze hanzi vachazodaro Rait hanzi muchaita matama ndo mashoko ari kubuda nekuna pamukuru Right, aiwa, murure meterwa uko. Munyatosvika jeji. Eka, jeji ndasera ndichikufungai. Ndoo zvandakugadzira izvi murure meterwa. Kwa murure meterwa. Abai vanogona. Mukaona jeji vasina kuita matama moza kuti ava ndivo vari kuramba kudya. Asi chavaona kuti We'll be right back.
Your foundation is now strong. Chanitsa chose, Usainda kuna tete, Usainda kuna sekuru. Go unto him, he will answer your prayers. We have the living God that will protect your marriage. Vanoko na mwari kuisa rudo mamuri. Anzi na mfundisi rudo haru expire. Ninge rwagara rusimo. Regardo when you reach a flourish like the flowers in front of you. Rurambiri to bloom until the day Jesus Christ will come in your life. Mwakuenda kudenga. Antika, ndinokuropa fadzai vana vangu. Nezvibereko zvedumbu renyu zvinotya Mwari. Zvichakushumira muimba yaMwari. Sezvo makaita Jacobo na Betha. Takakuzvarira muimba yaMwari. Mukava maashas. Aishumira muimba yaJehovha. Mukava vanhu vanowitinesa muimba yaMwari. Ndokublessaiwo with those type of children in your life. Vana vane njere, vana vane utano, a happy life, a happy marriage, happy children. Mwari vachikutenderai, Mwari vachikugonesai. Ndakusira nguva baba vamotaurawo. Vana baba nanamai vakomana nevasikana. Ndokutendai nekutitsigira kwamatiita mhuri yekwaChipuriro. Kutitsigira kwenyu tinokutenda zvikuru. Ndichitendawo vana vatezvara vangu vana sekuru vekwaChimbeva. Kunove ndokwakaberekwa amai vemwana musikana uyu. Vakatitsigira kubva pakutanga. Kubva pakauya mwana uyu achiti akakuya ari kuya nemunhu wake ari kuya kuzorora. Takanga tichibata basa pamwe chete. Kusvika pakuronga kwemuchato, kurongwa hwese hwemuchato vakapindira mukati mazvo. Zvokuti pamwe dai takanga tiri tega isusu vachiro taisakwanisa kuzvisimudza. Saka ndinotenda zvevakuru vese vekereke FCC nemutungamiri wedu vagovakuwa vatatisavana. Tinoti Mwari ngaavatungamiriri. Tinovatenda zvikuru neutungamiri hwavo hune wisdom. Tigotenda zve vakuru vese maleaders ese ari magroup leaders ese vaibatsira vana ava nekuvapa mazano nekuvatungamirira nenzira yakanaka. Tinozvitenda zvikuru. Zviri kuitwa ikoko, haleruya. Takuvatenda zvikuru. Ava ndo vadzimai vangu vamai Mbiriri, haleruya. Togara kuti ama force musara Jesu, haleruya. Wajaindika vana mangwenya, haleruya. Saka kurora pakauya achiti ndiri mangwenya. Uku wadzimai vangu ndi mangwenya, havandati vakomana. Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu, haleluya. Vanhu vana mangwenya vanobva kwazvimbo kuzowa mapurazi ekuzowa.
Doko anabiri kwa wana mapraza kuzoka ya kuya pata waka mbama zwe mbame ame. Maruwa titire zwaganaka, aleluya. Tunakutenda shukuru. Zanda pakuna mama. Tunakutenda shukuru ini nsa baba. Shata iti wana Betha na Jacob, aleluya. Wanawata uya kumboko 6 months ago, 7 months ago. Asi baba tunakuchata. Ah, tika wana wana wali serious. Tika namata pami chite nao. Sakwai mboti update ya baba shwa papa, baba shwa papa. Inini my saying ndiye kuti zvinoita. Haleluya. Inini mupenyu kana ukaya chinduza zvakao masenyu kokunza zvinoita. Haleluya. Saka ndiye kuona maishwa kuti zvine zvinoita. Baba zvapapa zvinoita. Apa zva COVID yadai kuti zvinoita. Haleluya. Kusvika muzvara nhasi zvaita. Takutenda Mwari nepati svitsa pano. Maroma simba kuitire zvakanaka Jacob na Betha maina baba Mbiriri. Haleluya. Maro akuro papadzei mumba menyu, maro akuro papadzei mabasa emaoko. Ni Betha, tizvara vako havasi kunzwa mucha. Chinuwani, chandida kutaura Betha, ndechekuti inini ndafara nezvamaita muri vairi kudai, murume nemukadzi. Inini ndati Jacobi na Betha makorokoto ndakupai imba. Mukuwadzana mopedzesa murume muricho wakunonzi chiera chiera vananga vachiherere haleluya aiwa tinotenda zvikuru handisi kuda kuti mobva kumabasa kwenyu mopotera kumba kwana baba endaiwo munopedzesa imba mupotero nzvimbo yenyu yamunoitira rudo rwenyu muri vairi ipapo. Zvakanyanzisisa. Jacob
mwanangu ite zvakanaka kumukadzi wako. Iwe imba yakapayakavakirwa pagomo. Mugare murunyararo waJesu. Ndatenda zvangu. Ndichabvisa wangu dzimbiri. Kana ndapera iri weekend, zvikanzi mai stole. Next week iyo nenguva ino ndinoenda piwa mudzimai. Nekuda kwekuti tinee tichingofara zvedu. Saka isusu tauya selekariba fisharis kuti tizokutanawo nemi tichifara tichitaiwa maita zvakanaka matiudzira muroora kunyange kuchipisa makoti kukariba aiwa mvura ini ndoida yangu inoziya tinoida saka kamanga mambodzenurakaya tokumbira kuti dzenurirewo nekuti ri kukariba chatirimawo mumweya saka isiri kufara to maita chinhu chakanaka Mwari wakukomborerei wakuitire zvakanaka makoti we love you makoti tinokutendai kwachipuriro matipa mwana akanaka ndazoti kumamainzi maizvo zvati aiwa matipa zvinhu zvedu December 2021 Jacob ananga achichata saka takangosvikawo zvinobvira ndamboshamisika nazvo endi tafara zvikuru nokuti tabva kukaripa kuuya kuno kuHarare kuzo pembera pamwe chete nemukomana weJacob Mbiriri. Zvinonzwa kufara zvikuru nokuti kuwana nenzira yakadai yekuti anochata achiunganirwa nevanhu nehama nevabereki vose neshamwari nevanoshanda navo zvinhu zvinofadza. Nemwanakomana Jacob atirigirawo muroora amen. Ndodawo kutaura ndakamira mutsoka dzabhosi vanditumawo kuti ndinge ndiri pakati penyu amen. Vatumirawo chipo chavo che10,000 RTGS vari kuplawayo vanonzi vagwema amen. Ati Jacob tinotenda kuti wakateerera zvese zvatakakudzidzisa wakateerera ukazviaplya kuupenyu hwako ukaita nenzira dzakanaka saka uve neupenyu hwakanaka nemudzimai wako hatidi kuzonzwa kuti warova mudzimai semunhu wemutemo hatidi kunzwa kuti warova mudzimai saka kana uyaita matambudziko vabereki vako varipo mabhosi ako vabereki vako futi sezvawaingoita pawaisvagamazano kuti usvike pawasvika nhasi ndizvo zvimwe chete zvaunongoita muzita rajesu amen. Paakaponeswa tiritori muambrela tiri pakuseti saka akazongomunyuka kwakubuda kwakuenda kunoponeswa saka up to now mukristu. Ndataura zvimwe zvakawanda pane vanofemba. Amen. Vaka Jacob takazomususukidza kuti auye kwamuri. Saka inini sa chaplain general wake ndoda kuti Jacob wakura ndizvo. Ngwapuwa imba saka ndoda kuona pamba. Tinopera
kuona kuchisa uru ziro vashukuru wangu abu isu ziro na sengu wa Chimbeva kwa kasa kwa mai la Betha chine chipo chedu che frichi twin do ifolo ok ya mwini kwa dispensa ya iliko kwa kumba kwa ya shansi kwa tali chisiva muda kuti mpinde mumusha wenyu ne mfaro wa mari basukuru wangu kune tipi kuti ya di inofara kwa mbara jiyo mpash msukuru wangu uno wafra kutile mote mwadacha kuru kwa kwa mani ino uwesa uwesa usabi utipi ino kwa mbara jiyo Getting married to brother-in-law Jacob and brother-in-law Jacob and sister. Please may your marriage be successful. May it last long. And may you be the first best in the Almighty's hands. Thank you. Asinakunyaka chikurunudo amunyangu amunye vakovaka kutadzira tozeda nachera vanotaura sino kusingapere ndozviri kuitika tirikupembera chipembera zvaitwa na Jacob baba na mai Mbiriri chakumbira izvezvi mukoma wa Jacob awe ngoma wa Jacob uya ingoma kopa mamuchindakirwa vanhu ndo ndapera kona kudzana mazwi enyu mashoma shoma nekadhanza ana kuti mukotsikotsika tisike pano anditi I'm sorry. Bate baka bashanda zvakanaka panoita musiyano vanobvudza kuti ndianani chozi ndichihera vanobva vati pakutsipa chihera saka kuipa here ikoko kugadzirisa musha mofu yai ana chihera number one mofu angasisawa ndaisa 1000 vagwadziwa nezvandaita 1500 ikokesh amusavhundukei rtgs dola imari iko divided by 200 imari iyo andika $7 andizi andizi aipo hanzi Jacob uye kuzotamba pana ne 1500 ameno ane nharo nazvo kuti haada kuti Jacob atambe nema RTGS ameno Jacob uya ndozvataurwa vane hasha nazvo vanongouya vachizvimisa kana musina hasha mukomana atodambuka apa kutamba kwacho kuri kutomunetsa uye Jacob ameno zvako indamba kuvharira saka takamirira Jacob achiuya mukoma ane kanhamba kavo Thank you.
pambiriri vana baba vedu nana mhadi vari pano vechechi mafundisi magona kutungamirira programu yedu kuti svike patasvika panguva ino ine ndakapera pano ndiri mukoma wajakobho takatepwa mukaka mumwe chete mai vangu namai vajakobho matwins shoko rinondifadza nderekuti jakobho achiyaruka akanga ari munhu wekuti akangotanga kungondifarira mukoma achiya kwandiri achindiudza zvese maprogiramu ake ndaifamba naye ndakatanga kutaura namai nini pafoni ndisingabhebhei tataonana tautanga kusangana nhasi asi pafoni tinodii tinokurukura vachiziva kuti kuna pakuru yekudombosha saka zvakaitwa najakobho zvinondifadza kusvikapatsvara nhasi ndoda nguva ndingotaurawo mashoko mashoma kwavari maerano newanano yavo inini ndinemufananidzo wemukadzi akasvika panguva yekutenda maprofita asi maprofita aakatenda aiti ashandirwa kuti imba yake igare zvakanaka but hapana chaakanga ashandirwa chaitika ndechekuti murume aiti akapfuya mumba achibva kubhava akadhakwa murume aitaurisa maiwo vacho handizivi tonga vakafanana namai vedu vanzana achiera panapa vasinganyarari vanga vasinganyarari vobva vatanga kutaura kuchinjana mashoko sekutaura kwavaita sekuru pano imba yavo yobva yaita mapfeni yekumarana marana mukadzi avo noti zvanyanya akasvika pakuda kuenda kumuprofita ndinotsvaga ndogara seimba mangu aenda kumuprofita akasvika ndokubva anzi mhai ndine mvura yandoda kukunyengetererai ndokuyeresai mvura yandiri kukuyereserai da kuti mugare naye mumba menyu kana murume abva kupawa akupopota da kuti mungomwa mvura iyo moipfunda kusvika apedza kupopota paanopedza kupopota mahamanosvipa panze vakazviita ndobva vaona mwenzi dha vapera havana kumborohwa kana ndobva vadzokera kumuprofita vakanotaa ah, munamato wenyauite ndeunoshanda kubva makandipa mvura yansandarohwa muprofita akangowadza kuti chandaida kwamuri kuti funde mvura ndada kuti munyarare kana baba vachipopota ameni kwamaita chekutanga muchitipfuta isu tisaugirwa muroora tine muroora muroora nokuteni wakashingirira kune miedzo inouya wakawanda vanotadza kukunda zvichitadza kusvika panguva iyoyi asi va wakasvita kureva kuti zviro zvese zvaaiusangana nazvo wakakunda ndipo ndiri kutenda kuti ndinotenda naizvozvo mukati menguva ino ndichitaura nezvajekudo anga ari munhu anoteerera mukati mekuberekwa kwake akarongeka aive munhu aiona kuti nzira yake iri kuenda mberi sekusvika kwataita pano pari zvino jakobho waane imba yako mune zvinouya zvimapreviusi zvimwe zvingasvika kwakuru waiti imba ine mazino ini ndichitaurwa namai vangu ndaiti mazino ekuruma chaiwo kudai asi aiwa tumwe tunhu tunonge tichiuya itwototo kana turi twauya ka zvii zvakanganiswa kana nemunhu unofanirwa kuregerera nekuti mukutenda chaimoka ndabva achipupurirwa kuti aive mutendi muhombe unotonzi wakapusa uchitenda nekuti mutemo wamwari unoti unofanirwa kuregerera kadei ukatukwa unoregerera ya wochitanga kuti wakwanisa wanhu wochiti makadii wakadaiso iwo vanenge vachiombera unozosimudza musoro waita sei wapedza kuombera hazvimonetsi zviro zvirinyore usazoti hanziva jakobho kucha kwako kwakuita aiwa ndozvaunoita mukuombera kwavo inde akutochemberawo ndichingodaro penyu hwangu hwese siya namai vatsvodane pano vasati vataura ini vamochetshina izvi ndezvevanhu kuna vasati varoora oraitnakuti ne $40 iwe chibva wabuda mugeti kutoenda kuba kutobuda izvozvo amutorei atoi
sei. $40. Amen. Pamsoro imose, muri tiripano, pamsoro irafundisi, pamsoro wese, shamwari nehama. Isu tinotenda mwari, pamsoro pezuva ranhasi. Tinoti makorokoto kuna baba namai Mbiriri. Maita zvakanaka. Uye maita zvinofadza mwari. Uye tinotenda kuti nokuti mafadza mwari, mwari vacharamba vachikuitira zvakanaka. Ndoda kukuropafadza ina mapisarema 84 verse 11. Munogona kuzoitarisa. Inotaura pamusoro pekuti ivo Mwari ndivo zuva renyu nenhoo yenyu. Hanzi vanopanyasha nokubwinya. Hanzi hapana chakanaka chavanorega kupa kune ivavo vakarurama. Hanzi no good thing will be withheld from those that walk uprightly. Saka ndoda kungoti ndikukurudzei nokuti munotya Mwari. Nokuti munoziva Mwari, ivo Mwari ngavave zuva renyu, ivo Mwari ngavave nhoo yenyu. Pane zvose zveupenyu hunovangozviratidza. Hanzi gives grace and glory. Vakupei kubwinya nenyasha idzodzo mumhuri yenyu, pane zvamunobata nezvose zvichaitika. Mwari vangozviratidza mukati meupenyu hwenyu, nyasha dzavo dzichikuteverai mazuva ose eupenyu hwenyu. Tinotenda nokuti masimudzira zita ravo, ivo ngava kusimudzirei mukati meupenyu hwenyu. Right. MC tamuzira tsitsi asi iwo kuti achipedza zvakananga opedzisa akavharara dai uya uya ugara apa nepetfaifu ndaramba ugara pasi akisati asvika zvaibva ndeuramba ugara pasi totena muri nemuridzo kuna baba namai kuvakuva overseer. We love you. Thank you so much. Amen. Ana Jacob mukakanganwa zvese musakanganwa shoko ravakupai. Amen. Panguva ino tinoda kuti gamuchirei kubasa. Ndiri kuvaroora. Ndinotanga nekukwazisa na baba nana mai. Mburi dzedu dzatauya idzi. Tozokwazisawo vekwedu. Makadii. Asi tatichivhuya bedu. Chekutanga ndanoda kukutendai nekuungana kwamaita. In this trying times zvakawanda zvirikutitadzisa kuti tiungane tichifara kudai. Zviri zvinodadisa. Endi zvese izvi zvaitwa nevana vedu. Saka ndoda kutenda ivowo zvekare vana vedu. Matidadisa. Kwatabva hatitsikabasi pano. Ini ndakamirira kampani yedu inonzi Technet Engineering. Ndini Human Resources Manager. Tinoshanda naBetha ari geologist vedu kuwanokawa mines ekupulawayo neimwe iri kushurupi. Handizivi kuti maamusiziva kuti mwana uyu anofamba kuti kuenda kubasa. Kampani yedu ine some 450 employees. But kukuudzai chokwadi, she's one of those people anoshandika nayo. Wekuti if you see her calling, awuboyekani. Pane munhu watokatoona achifonaona kuti akudei. Betha haasi one of those people. Ukaona call yake, ukamubvunza, I want this to be done by tomorrow. Ndokuzata ndakachita nezuva, chitoripo. She's very organized. Watora mudzimai akarongera.
Saka ndafara nezvamaita mai inini. Nani ndinokupembera ne 30 years. Ndichiti ndai mufaro kuchengete baba mini. Asi chakozongodinatidza chinhu chimwe chete. Kuti munenge vangabva norohwa namhofu ini ndiri achiyera. Saka ndichadzishera ikwezve ndatere noshanda sei baba. Inowo ndiri hanzvadzi yako iyi. Hanzi kuti mira. Ndazoshaya kumukane kunotenga grill. Haida ndotenga grill but mari yakanonoka kubalansa. Ndaibalansa nezuru. Nezuru ndakatumwa kuchegutu. Kunotora hanzvadzi yangu kuchikoro. Saka patema ndakazodzoka nanzi mhanya kuti unotengera dress. Saka mukane uzotenderera kunotenga grill ndakaushaya.